Ndakwirirawo kuzwa kwashe Akabvisa Munin'ina wangu. Ndakwirirawo kuzwa kwashe Akabvisa Munin'ina wangu. Kwashe Munin'ina wangu ari kuchipatara. Kuchipatara. Antoka. Waizwa nyaya yataurwa? Ya. Unoti kuti ndinopokana nazvo. Pokana chini. Chandika kwanise kutanga kutaura ndechekubva kwekutanga kwenyaya. Chandikataura ndechekuti kubva pekutanga penyaya yedu. Usati wataura? Tanga Kudana naye. Ende mogara. Mudana. Emi mukuri ende mogara. Ende mogara zviniko. Ngati uno ayo ndakuzinga ende mogara. Kana ipakati pevana. Okay. Musikana akandiudza kuti iye ane mimba. Urichi kwaari. Kwaari nini munhu wandakasangana naye. aiwa Doba mangosangana babuza ayo ndo vangada kutsanana. Uyo tsitsi ndakasangana naye kumba pamba pevabereki vangu ndopa aishanda asi aishanda kucottage kuseri. Pane mukadzi waashandiro anorentawo pamba ipapo. Saka musi wa 5 musi wa 4 I'm not sure on the date but December 4 December I think ndopa ndakaenda kupindura ndamuona and then ndopa pakaitika zvakaitika upa nanga iri 4 December 4 December wakara naye 4 December waindi kuti nini awambenda pamukoti paunotanga kupokana wega inda kutozama miri ravo ini ndachitipe nyaya yavo Nhumbu iripo kudhara munhu haana nhumbu kudhara yakabviswa handizvozvo. Saka inini ndipe mazira avo wakarwa nepfungwa dzako inda kutozoti iwe ndiwani. Saka muna February iye aisa mameseji kufondi wangu muna February ndasikumbotaura then muna February apa andisira meseji achiti ane miti meseji sacho ndakamufonera ndakatomufonera apa ndopa akatanga kundiudza uri February. Asi wamborora naye musi wani 4 December 4 December na February. Saka ina still remember musi wa 19 ndopa ndakazotanga kutaura nasisi wacho ndopa wakandifonera. Ndisisi wacho kweyari iye wacho kuchipatara. Saka ndataura nawo musi wa 19 iye anga andiudza ndati alright ndichati ndisvike ikoko ndakanaenda ikoko musi wa 20 iri mandi ndasvika ikoko ndatireka tese ndatitaurira nei zvacho zvamukutaura kuti nyaya iyi nekuti ngeyangu. Iye abva ati ane nhumbu yake ine 4 months kubva akaverenga kubva October October akaverenga kubva October kusvika February. Saka kana tikuti November means kuti akatanga kuverenga from November December January February ndopa ndakatanga kusawirirana nenyaya iyi. Saka ini ndichitobvawo kunda ndati ayo ini ndabuda kubasa kwangu zvelunch ndangokumbira kuti ndibude
ndikanditese ndidzokiwe ndichazokufonera pasina time message yandakazoona yanga yaibva kufoni kwavo asi foni iyi yaishandiswa naiye tsitsi wacho message achananzisiri short yange yakanyorwa ndichii ndakazofonerawo nemunhu anogara muline but pane vanhu vauya kumba kwenyu vati wauya unosiyanzikana kati ivo vanouya unosiyanzikana sei ini ndatobva kunovaona kutaura navo ivo vatogara vaenda kunosiya munhu hatina kutaurira naizvo ende handisiwirirana nayo and then day iroro ndakanonga kubuda kubva kubasa ndanga ndazouya kumba ndanga ndaudzwawo nevabereki iye anga adzokera saka ivo vanokwanisa kuti vamugamuchira because inini handina pandakamboenda kumba kwavo ndichivaudza kuti uyu musikana wangu might expect him anytime soon. Kweseni yabvunzwa waiti wanzi wakabvisisa munin'ina wangu ndopanga ndati endawo ndikukumbira kuti nditaure nyaya yangu auramba achikurimainder kuti usarasika. And then wakazo iswe Sunday mushoti iswe Sunday leko Monday ndiko wakandifonera Monday ndaibva kwara ndaenda kwa Harare wandifonera ndikati alright okay ndaenda kumba kwavo ndichida kuvaudza kuti zvamunoita zvekuramba muchiuya kumba uko hazvina kunaka kumba uko hakusi kwangu kwamukuramba muchienda kumba kwevabereki vangu wawarana naye and then Tuesday yacho ndakaenda futi kuHarare ndabva ndadzoka saka time yandakadzoka pane shamwari yangu akanditi hanzi vaenda kune mupurisa wamambo ndokwavasvika vataura nyaya yacho kwanza hanzi ichazoitwa musi weSunday ndokwamuchazoita. Alright. Yaitoro yokubvisa pamberi yaripoti papa yakabvasi nayo urikupokana naye uziva here kuti ndamubvunza kuti ndinodana naye geographically but ayo asika wauzotaura ndivosina musingadana handinga kuti kwangu kudana zvakanaka amai titaurei makazoona sei kuti wendi yakabvisisa sisi wenyu pamiri ini kutaura ndikatadza kutaura ndikakanganise but foni yandikarekodha mwana achitaura mafambiro akaita nyaya iri ndogona kunzwisai matauriro aita. Mwana ari kuchipatara zvinozobuda kana nyanya inakubusa aigona kupera nhasi nezvakawanda zvinoa kuti zviitwe nesu nokuti ndozvisati nyaya iri mapurisa toda kufamba nayo pachivanhu chedu handiti isusu bhailori isu temboda kukaisa munyika dzedinovotaura kuti anobatsira kubvisa nhumbu anoendesa unobvisa nhumbu handi kuzivisa napaimba yabvisiwa nhumbu vese vauraya mombe mbiri nebvudzi mbiri mombe mbiri nebvudzi mbiri wazvinzwa one night stand unoiziva chimakaita kuchikoro kai university ndokwazvina ndokwazvinoita because no issues no strings attached andikazvoita chitora no strings attached noita zvese zvese yanga iri one night stand here no strings attached no strings attached audze tsumo mugara inozoparira manga iwewe nemombe mbiri dzenze dzakatarisana ukasabudisa munhu akabvisa munhu kwedzimwe mombe mbiri kwazvakaitirwa dzimwe mbiri unless musikana auya tamudzva nyo akabudisa chikwa kuti vasiriyo kana ari mashuku ekupiwa tichazozviona ava vane audio ndichangoiteererawo nekuti munhu haasi kubvisa nhumbu hakusi kufa achangorarama handizvozvo tipe audio iyo vanhu zuva rimwe chete ndonoudza nyama wazvinzwa wakupinza baba
aina ndizizi ndogarana naye wairana naye uchiurana nani last year wairana naye uchiurana nani niko wabusapfuma here zvimarongo zvono look at me. That's how it is. That's what happened. Zimai. Umpaya na ukusa. Jana la ngwa. Ndasa na mzodo kwenda ku university. Watu watichi. Senda shule yangu College. Gamu fara. Anoza kupedzisa nyaya. Kampaso tukaplay. Anoza kubatanzira nyaya paachapinda nepaasikapinda nobasi. Kusangana mzwani. Baba ndimwe mwana. Andidi kukuona imuno gara iko kuyako mukasikana muda kubhadhariswa mombe dzangu imi gara ikopi nokuti vana vanokubatisa imotoka vachizoti baba vanoita sei vanotera mombe tikazida hai dzedu idzi dzokubvisa nhumbu idzi mangwana chibva panapa anoda kuteerai muda handitoda kukuona magara vazonazotaura iwe weitsva nemhosva yako mombe ngani 6 wasataura akabvisa nhumbu nakakupa imba yekubvisa nekuti ndotoziva kuti chakauti musikana pedu chipatara chevakuru chakasarapo nekuti hachina kuitwa zviropa chakaitwa naamacha aidzidzira kunyepa hauzvizive nokuti munongotora chete ma1 night stand asi izvo inini chandiri kuda kukumbira ndechekuti sofa mwana kuchipatara mari yekurapisa ndisisina yapera ndikamusendera meseji iri kuziva tsitsa kuchipatara hana kupindura Amakore mangani mwana? Ane 17 Rooms are 20 August 2005 Iwe mfana tichiongorora nyaya yako munhu achikuda kuchipatara mungada kuudzwa language here nemundani tatichiperekedza nyaya yenyu tichipedza tichipendera toshipa batsira mwana uyu social welfare udzai mwana tichigadzira nyaya yake achibatsira kurapisa mwana ndinomusi wa 20 August 2005 tikabvisa panosara makore mangani vanozwa mezi but matano makore mangani 17 tikabvisa panapa tabvisa pa 18 years tine vanhu vari kutaura zvinhu saka ndipanga ndichikumbirawo kuti sofa mwana kuchipatara handisisina mari inini ndafa kutaura kokuti ndo basa remi isusu madzimambo nesine nyaya yebailo rendinovhara kuti mambo inini basa rangu ini ndokuchengetedza vana ini ndotoda advokesi yangu ndekuti mwana ngaachengetedzwa tokosta wakarara nemwana ke imosvo mombesera make a choice kubatsira mwana kubuda kuchipatara ndisainge ndamudza naitoshipa ndatichi isoshaopenda ndichiure munhu kainobatsira mwana onde nemhosva kudhara kwamambo 11 mombe plus 6 saka iwe uchizvibudisa mumadhaka inobatsira mwana abude awe kudari kutaramira mwana wechivanhu nokuti uko nyaya yakavhurwa yekumhanya mwana abuda awe kuchipatara ende motaurirana pane kutaurana kwokura kwazvakataura nemufanawo wakatadza kudhara wakarara nemwana waipa wakarara nayanga ndichi unotokundwa nemunhu anomwa bhiya rinenge ranyorwa zinoanda 18 kodya inozi waikutesa kuti gaba raura kubata iri rakanyorwa kunzi chi utoizvozvo unopa uziva zvekugaba rakanyorwa kunzi chi zvinoiwa kwaita nhafu
nyota yemunhu achikanyima mugombo kuda kuzvikungurisa kuti ngandine mugomba pamwe ndoona mvura wazviona zvawaita manje ena kuti mwana mune chipatara uye tikadzidzisa nyaya yako iri pamutanga ndonjini ambobata mwechikomboera iwe ndawakapindapo kuti wako December ine unochapupucha kuti ane muromo wako kunyepe aunozozvibudisa kasi mwana abuda chipatara pari zvino ndiwo mupari umoso kurapisa munhu unobatsira handa kutibhadhara mari kubatsira kubhadhara ndiwo amai awanzwa zvavataura vati hatisisina mari ari kuti atazvirereka kuti zvasina mari Shamba hospital. arapa Ane date ne date 6 ari kuchipatara. day 6 Esa chawakuru chabuda naso sei. chibuda nati out of date nda baba munhu ainzwa kanyaya mune chokupendera mwana mune chokutaura here pamusoro pake vazinzwisisa zvataura saka inonogadzisa nyaya yako tokurora pari pamusoro 19 wakatisa zvaa zvako inini vandoziva wazvinzwa mapurisa anobva waziva zvatoita manje nokuti panotambo nyaya idzi pane zvizhinji zvinenge zvichiitika kuti zvichiitika kuti kasi wakataura neni mambo manje izi ndinoda kuziva kuti mwana avase iwo ase saka ida hako kana ukatisa uko ini ndinokuisa moto kune munhu ari padhuze angona kuti pamwe iwewe anove mupurisa apa aiwa unoda kuziva kuti avakamaibvi wakwa vanzika hazisina mari yokurapisa mukadzi wako ari kumusipitiri anodziita mukadzi aiwa ora shamwari yako ora shamwari yako wakasangana naye paroti ikapindaudzaga zvazvatine mainterest pauri saka nokuti akati ndini eyo pana ikandokudzi weonekwadare pedu nemosha wakambonyekedza mwana sitasukachire unoziva kuti nyaya yako zvanzi kobatarama tete chinyo ukaregera ndikaumanipoka handi zviriwo kudadaiswa hakuna kudaro mambo vari kutaura kuti ende munogadzisa nyaya idzo dzokere kutiite pachivanhu wozikaiiko pachivanhu unoenda kujeri under age baba vako saka vatenda dzidzo avo baba vako ndikambosenza nawo ini novaziva kasi hazvinise kuti upe munhu sefa azvona ukuzinzwa here usiswa kudevelopment uye hatimirire kumba mumbe dzake 7 atienda noseva life odzoka muno tokutonga isusu dare rechivanhu kuti aiwa tsika dzedu dzinoti nyepe kasi bhairo inondoda ndotungamidza nokuti harobva randivadza ndabva muchivanhu chedu muchivanhu aiti kuti habhadhara damage nyepe vana vachabviswa chibhadhara damage ini nemuno mabhadhara damage ndovana timuduyo rikagadzirawo nechirungu nechivanhu kuti aiwa revitalization of cultural method dziri safe edzipi zaripire mhosva yake asi azozvitazve ona kuisa mumiseve sakumidzwa kuda mumwe enonotaura nawo panzi wekuseri kutaura iwe sefe uda kutaurwa chinyi mazvinzwisa emakore manganyori baba kuna uno musikana kavabva pano unoamsa 19 19 wadi chii chako apa shamwari yangu kokunowainde kunokunda inga nekuti ndakaona nditsvaga mupurisa unozoyamsa 19 komupurisa wamambo kuti azotsvaga iwewe akanga akuwana kuti inana kundowana ndakapita zvitunu zveda zvokuzwawo ibaona wapa asiyana asi shamwari yako shamwari yako imba